Zimbabwe paka ndapindira muri Zimbabwe shuruki shurugwe chiri kuti kudini ndapindira mushuruki kune nyaya muri Zimbabwe yevamwe baba vakatsvirwa nemba dzese dzinokwenda kuita 4 apa chisina kusanganisira nedanga rembudzi nechirugwi chehuku zvese zvakatsva zvese zvinoiswa rufu zvakatsva asi moto uri kupisa zvinhu izvi waisasika uri kubva kopi zvadaro baba pakapera zvinhu zvese kutsva vari kubasa vakange vakutoudzwa nevanhu kuti tiri kuona mumusoro menyu muri kufungaira utsi utsi unotokachidzwa vanhu kuratidza kuti pane chiri kutsva but ivo pachavo vasingazvinzwe vakasvika pakuti senge munhu auda kurwara nenjere kuti vanhu muri kunditiza vanhu zvamuri kutaura chii vamwe vakaita chivindi chinosvika baba vachivadira mvura baba yatoratidza kuti havana zvavari kunzwa but moto uchibuda musoro mavo vana vavo vachibva vashevedzwa kubva komba nemukadzi vana vakasvika vakatozviona kuti baba ndo zviri kuitika ndobva vatanga kufamba pachibva pauya mumwe munhu zvikanzi baba imimi pachenyu mune kwamakaenda imimi kunotora mushonga but mushonga wamakatora uyu makakundikana kuushandisa mune zvakanaka makundikana kuushandisa mune zvakanaka hamuna kudzokera kunobhadhara mari yamakanga machinzi munofanira kuti mubhadhare nokuti hazvina kubuda zvamange makatarisira asi munhu akakupai ari kutizwa makakanganisa asi ndikatarisa munhu uyu haazi kure ari padhuze everyday munotoonana baba vakati kudini mushure mekunge mashoko aya ataurwa baba ndokutanga kuramba kuti kuvana vangu dai tafamba kumbe nokuti zviri kutaurwa pazvaro chese handisi kuzviona baba plus munhu uyu akabva taura kuti ndoda mari yakati yokuti ndikubatsirei pazvinhu izvi zvazviri zvitori right because muchatopedzisira makutochirwa nechi chiro nevana chaichewo kana nemi kutotsva nemuri chamuchioneka kana zvipfuwo zvenyu musi wacho naiwo mangwana acho kwakatobuka mombe kudanga yakatotsva kuita senge kagochwa mafuta achirira pasi zvadaro muri yeZimbabwe baba vana vababa vagara pasi naamai svikanzi ngatiite sei ngatione zvekuita because baba tikaramba chivatevedzeraga ndiye munhu ari kurwara zvaari kurwara pamwe zviri pari ndo zvida kutomukonesa kuti aite sei abatsirwe saka ngatizamei kuti baba vangabatsirika sei ndobva vatsvaga mubatsiri ndizvozvo vatsvaga mubatsiri achibva auya pamba mukadzi auya pamba mubatsiri auya pamba zvikanzi nyaya yandiri kuona panapa ndekuti pakati pemunhu akapa baba venyuyo naiwo vane ukama patori neukama zvakare but ndikunongedzere kuti ndeuyu zvandiri kukumbira panapa ndezvekuti izvo hamukwanisiri kuunganidza veukama venyu muchivaudza kuti iwo tanga taona baba vari kurwara inzwai kubva kumabasa vari kudzoka pamba kurara havacharegeri kurara dzimba dzikapera kutsva dzese pano asi kwatofamba isusu vanzi vanoda kubatsirwa saka tatiti kuzise veukama kuti hama yenyu iyi taakufamba nayo asi pamuchaunganidza vanhu itai kuti inini ndinge ndiripo nokuti ndopandichavawanirawwo kuti ndigovaudzawo mashoko andinawo andiri kuda kuvandira pachitiko ichi right zvikanzi kudini vana naamai amai ndo vakatungamidzwa meri kuti semutorwa ndati mwe wangu kana kuti imimi veukama vanodawo kufamba ndichikudzai zvanoita sei chandinenge ndaona nezvandaudzwa but umwe munhu ari kunotibatsira kunzvimbo yake yaanogara ndeuyu vatori panapa vanhu vachibatanga kukwazisa makadii sekuru makadii muprofita makadii sekuru vari kuzama kuti vaisama kumhorosa munhu vachishevedza nemashandiro ake kuti mukristu here kana kuti ndiwe chibhoi munhu uyu achibva ataura akati ini ndini ndiri kunobatsira baba ava asi mabatsiro angu dare rangu izvezvi rine paritori izvezvi ndiri kuona baba ava vane zvavakapiwa zvavaifanira kuti vashandise asi havana kukwanisa kubhadhara but munhu wacho handisi kumuona ari kure munhu wacho ari munzvimbo inoyi asi ndisati nyanya baba wakunovabatsira ndiri kukumbira kubvunza kuti kwamuri veukama hakuna here ane zvaakada kupanana nababa ava zvakafanana nemushonga zvaasina kubhadharwa zviri kuita kuti baba ava zvivadzokere nhasi ndizvozvo veukama vese hapana akabvuma pakashanda nyadzi akabvuma hapana akabvuma zvikanzi ndakuenda nawo asi maendero andiri kuenda nawo ndiri kunoita kuti inini sezvo zvinhu izvi vakazvikanganisa kubva pakutanga baba ava vakanga vanzi ivo pachavo vanofanira kuita 60 days mwedzi miviri yakakwana vasingarara mubhedroom mavo kunyange vakarara mukicheni kunyange vakarara musango vasingasangana nemukadzi ndo zvato zvataurwa nemubatsiri nemunhu akavapa mhiko kana vozoteka kushandisa zvinhu zvavo ndozvaifanira kutezvo asi baba ava vakaonekwa kuti pa60 days izi vakaita bonde kana kuona kuita katatu saka vakakanganisa mhiko
vainzi pavakazobata mishonga iyi vaitori munhu akasviba pazviri. Asi vakabvunzwa vakaramba vakati aiwa ini zvinhu zvangu zvakadai nokuti vakanzi kana vachinge mapedza munouya kuno kuti uratidza kuti zvinhu zvenyu zviendere mberi. Vakabvunziswa kuti maitere zvatakakuudzai vakati hongu ndaita maitere hongu ndaure vachibva vapiwa gona ravo kunzi chiendei munotanga izvo. Asi hapana chakabuda imba dzakatanga kutotsva. Yes. So zvikanzi inini ndiri kuda kukumbira kuti ndinodzorera moto uyu kwauri kubva. Hapana mabatikiro aunoita nokuti moto uyu uri kutobva ikoko uchiuya kunoko. Unouya kunoko uchizopisa imba hauna pauri kugara unobva ikoko ndonosvika uchipisa imba. Saka kunoko hapana paunobatwa. Right. Asi kwauri kubva ndiko unofanira kuparadzirwa ikoko. Saka takuda kuti paunotuma uchifanira kuzopisa imba iri kunoko kana kuzopisa baba ngautanga kupfuta ikoko. Saka imi weukama hapana here ane chokuita pamunhu uyu nokuti zvandiri kuratidzwa inini munhu ari munzvimbo inoyi. Right. Weukama wakati kudini vakaramba vari ukama varamba ukama varamba hapana kuita 3 days 3 days kitchen yeumwe mama mukuru wemufamily imomo ndobva yatsva. Hey, yapfuta. Ndobva varipota kumapurisa vanhu kukatombosungwa vanhu vanokona kuita 2 vachinzi vaonekwa tsoka dzavo. Asi vanotaura mashoko vachiti iwo vanhu ava isu takatodarika nepamba pamanheru kumushani munodarikirana nemasensi vanhu vachifamba hapana waya takadarika nepana panezuva hatisi kuramba tsoka ndedzedu. Asi zvekuti tapisa imba hatina kupisa imba. Mapurisa achiuya nevakomana kuzobata vakomana ava vachidarika navo nepamba apa. Mapurisa aripo ipapo nevakomana ava vachinzi hapana ndichamunoziva chinhu panapa bedroom ndobva tuguka. Vanhu vari kufungidzirwa varipo. Vanhu varipo nemapurisa. Asi mapurisa ka avasiye munhu muroti. Vakomana vakaendwa navo vakaenda koko vakaenda mazuva avo vachibva vatsoka chitora statement but imwe imba yakaita sei yakamuka ipapo. Baba mukuru vevakatanga kubuda moto imba dzavo zisati dzapera sezvakaitwa apa zvokuti vachifamba vanotonzi muri kutsva. Baba mukuru vakaramba kadaro hama dzenu vadzaungana zvakare zvikanzi veduwe tine zvatakaudzwa panapa ko imimi hamusiri imi here mune chokuita ichi. Baba ava vachibva varamba vakati handina chokuita hamuna chokuita zvikanzi handina chokuita kana one time hana chokuita zvikanzi hapana vaukama ndokuenda zvakare kuri munhu aibatsirawo zvikanzi kumba kwiri kwakuitika zvakare zvikanzi aiwa kana munhu ane zviri kumunisa anouya kwandiri ndizvozvo nokuti ndakataura pai hazvirambidzi kuti munhu anonyara anogona kunyara but chinhu chiri kurwadza vanhu vakawanda mukoma KB mukati menzvimbo yemberi mwandiri kutaura instead yokuti baba ava vaende kunotaura kuti ndini baba vakabva mapoison vachibva vafa. bamukuru vaya vakabva vamapoison vachibva vafa kudaro ndo pakazobuda mubatsiri achiti ndinonzwa tsitsi nokuti munhu afa asi sando dzake nesimbi dzake kana kuti matuzi ake ariko ende paafa iko zvinotoita zvekutoita sengunzi zvinotoita senge kuti ikompyuta kuprograma kuti nenguva yakati nemusi wakati zvinhu ngazviende kwakati paakazvisiyira kana zvisati zvapera zvicharamba zvichiuya asi kuno kumuti unoshamba uchiita sei uchipfuta but muridzi wenyaya idzi afa. Uyai mugare panapa veukama zvakare. Veukama ndipo pavakaungana zvikanzizo ndiri kukumbira kuti tibatsire veukama asi sense muridzi wepamba apa afa ndiri kukumbirawo zvakati nezvakati timise hondo iyi. Mukoma KB murume uyu afa vanhu vakuenda kuboard ving murume akavigwa usiku. Akavigwa usiku chikonzero akavigwa usiku pakofini yake mukadzi wake achingobva chete kuti aona murume wake paonekwa pamira nyoka pamusoro pekofini yakasimudza musoro. Vanhu uzama kuti nyoka vanhu vakati komana aisi nyoka yekurova iyi. Vamwe vakuru neusabhuku vakanga varipo zvikanzi izvo imi munoziva nyaya iyi haina kutangira panapa yatangira kumashure uye zverufu rwomurume uyu handisi rekurwara zvokuti chirwere chamubata asi muri kuziva zvamakabva nematare enyu kubva kumashure kuti chii chiri kuitika. Imimi mika hamufaniri kuti muvige munhu uyu chedzai munhu akatanga nyaya ichi auye pano mubatsiri kuti ashevezwe aibva kuHarare kuti aende kumberengwa. Zuva rakavira munhu asati avigwa asi guva raita sei racherwa ndokuenda kuvakuru kunokumbira kuti ndo zviri kuitika honai zviri kuitika. Vakuru vakati tazvinzwa but hatingoti munoviga munhu usiku tinokumbira kuti imimi mubhadhire zvirango zvakati nezvakati zvokuti makuviga munhu usiku. Ndizvozvo munhu akavigwa kumapasi 11 usiku vanhu vakazama kuvhara madhozi emota kuisa mota dzakalaita kuti vaone kuti painobva apa inenge ichienda kupi vanhu vachamira padhuze uye zvine kana ichinzi yabva iri kuenda kupi
saka nyoka pesi pakangopedza kakuita body viewing mudzimai wemurume akashaya uyu nyoka yanga iripo pa coffin yanga ichingori pa coffin kusvika munhu iye auya aita zvaakaita moti nyoka ndokungodisappear. Chiri kunetsa manje ndechekuti nyoka iyi haina kuita zvokuurawa kunzi nyoka iyi yakunoita sei yakunopisa kana kuchererwa pasi. Pakangoitwa zvakaitwa nyoka yakabva yashekwa zvekushekwa zvechose ngodzi nyoka yatoenda asi akutaura mubatsiri anoti aiwa ndiye murume uyu neshungu dzake yanga isiri nyoka iye mufiyei ndiye akakamira pamusoro pekofi ndiye akashanduka kuita nyoka asi kutaura kuno kwandiri kuti kana ndisingakanganisi nhasi izuva rechi27 yetiwa nemazuva nyaya yaitika iyi pambapa pasati pakuda umwe moto zvakare ende dzimba dzakasara dzingori right hapana zviri kuitika ende madhaizi anga achiitika zvinhu zvapakutanga izvi pambapa paitochema zvinhu pasingararike mukadzi achinomboda kutiza ipapo asi iko zvinhu hapana zviri kutima hapana zviri zvaitika asi vanhu vachiri vakamira kuti sezvo pachina dzimwe dzimba hapana zviri kuitika here ndobvunza kumashure kuti kwa murume uyu wokutanga uyu achiri right here zvikanzi uyu ane kodzero yekuvaka asi izvozvi pane musasa dzimba dzakutotanga asi ndinotenda vanhu muberengwa vakakwanisa kuungana vamwe vachinisa zvidhina vamwe vachinisa mamutanda vachivaka kwese sei vakwanisa kubatsira murume so dzimba dzake dziri kuvakwa nevagari vemunzvimbo kusanganisira nevamwe vakuru vemunzvimbo kuti ngatibatsire murume uyu asi akabvuma mberi kwevanhu kuti inini pachangu ndakanga ndaenda kunoromba zvandaida ndezvakati nezvakati but sorry handifi ndakazviita futi asi iko zvinozvi ari kuvakirwa dzimba dzake kana ndisingakanganisi kutori neimwe yapera asi isati yose warufei vagari vemumberengwa vachibatsira murume uyu tinotenda nyoka yanga iri pa coffin yemushakabvu yanga iri nyoka rudzi nyoka dziya dzinoti dzikasimudza musoro mukoma KB panapa pahuro apa pandasenge pane kwatika kuti paka handizi kuti munonzi chi makobra ndizvayaita ipapo yakangomira isingasheke yakangomira munhu akanga akutotevera mashure kuti anoita body viewing wacho akakamira pa coffin vaive vanhu vachidarika vaive angasina kuiona akatouya kuti arida kuona ndakati achidzukira achimhanya ndonguya akachokoona kuti pane nyoka vanhu vakatotiza parufo zvachose vanotozoonekwa zvachose uyu murume akazotsvirwa nemusha mushure mekukanganisa mhiko paakaenda kunoromba dzimba padzaitsva midziyo mumba yaiita sei midziyo yaitotsva dzimwe dzimba dzekupedzisira dzakatozopedzisira kubviswa mudziyo ka dzisati dzatsva kuti vaende panze vachida hatichanzwisisi kuti chiri kuitika chii vaisa munhu especially pakauya polisi ine vanhu mushure mekunge kicheni yapiswa imwe imba yevana ikitsva bedroom yavo zvimwe zvinhu vakatobvisa panze kuti zvinhu zviise panze kusanganisira mapolisi anga ari pakati izvi zviri kuitika zvimasikati aya right kune munhu eri kuseruka una imba yekutotsvakwa ene kana dzimba dzacho dzichitsva hadzitangiri pasi dzinotangira pamushuruvi pamusoro pekutanga pepe dzobva dzinotangira kutsva ndirauma pantsando ndo patangira akakupsa nyumba mati ukama hwanga huripo kana kuti huripo pakati pemurume akakanganisa mhiko dzekuromba neuyo vamukuru vakazoshaya ndoupi right ndibaba nemwana akanotora akatanga kusirwa nemba mwana uyo akanga atorerwa wachona anova ndiye akarombedza mukoma wababa vake baba mukuru unoti ndo ranga riri dzinza kana kuti zibaba rasara mumusha pakaipa Zimbabwe inzwai munzwe chakaitika kakumberengwa munoti kudini mubatsiri paakazoenda pakashedzwa kuti baba aba mukuru vashaya vadaka kuvigwa asi pane nyoka inga iri pakofini pane here mashoko akataura pamusoro pemushakabvu aiwa mubatsiri akatoshevedzera akati aiwa ndo zvinoita pese panofa munhu aine shungu kana kuti pane zvaitika ndo zvinofanira kuratidza kuti pane zvakuitika paari murume uyu airema anga nezvinhu hama yeyu yairema yange ine zvinhu zvayo vaipisa